Makadini rudzi ini kunohupenya. Nhasi ngodzoka zvekare pamuronga uno wedzidziso. Uchidai kudzidzisa pamusoro perurimi runonzi chikangozveko. Sezvo kwakamboreva panguva yakapfuura kuchidudza chikangozveko rurimi redu isu vaZenga vanogara muZinga. Muzinga ngowo muZimbabwe. Muzinga ishoko remuZimbabwe rakunoreva kana kuchidudzira kubva mururimi runonzi umbeya. Neumbeya Zimbabwe inonzi Zombube. Saka kana wodudzira panodudza Zombube mururimi redu panobva padudzira Muzinga. Muzinga ngowo muzinda kana Shona ichireva. Saka muzinga inzvimbo inokosha yokurongedzera zvinhu zvinokosha. Saka muZimbabwe umu mumuzinga Musiki Muponesi Nyadenga Samasimba ose vakarongedza ukosha kana nhau dzezveumambo usvene muZimbabwe imomo. Saka mune rurimi runonzi umbeya, rurimi rokuvamba rakavamba kupuhwa vanhu kubva madzibaba edu ana Chidzorera. Chidzorera ngowo unonzi Noah. Saka kubva panguva nepamazuva aNoah vanhu vakanga vakapuhwa rurimi runonzi umbeya kana kunzi chohuvamba kana kuri kuchidudzira kururimi redu isusu chikangozveko. Umbeya zvinoreva chohuvamba. Saka rurimi irororo rapuhwa vanhu, Muponesi vakazorudzamisa kuruisa pakadzama. Kubva parurimi iroro ndopakazobuda ngomi zhinji dzaakupuhwa marudzi namarudzi evanhu mukuzara kwawo. Saka umbeya ihwohwo kunodudza ngomai vengomi dzose. Chikangozveko uri mwana weumbeya ihwohwo. Zvichireva chikangozveko imwe rurimi rakabuda muumbeya. Saka imwe yengomi dzakabva muumbeya chikangozveko. Saka muchikangozveko chinopupurira umambo husvene chiri muchidavado chacho. Chikonzero ngomi dzose dzine zvidavado zvadzo. Ngomi ime neime inofamba nemupanga. Mupanga ngowo chidavado chainofamba nacho pakupupura umambo husvene uye pakududzira zvido zvomusiki. Saka chikangozveko chiri kunyanya kupupura kana kubuditsa pachena mafambiro eumbeya kana mafambiro echohuvamba. Saka muchikangozveko mune mashoko ayo munhu akapuhwa nomusiki kudai amasevenzese ari mukume pira neposhi 21. Ari kunzi mashoko paEnglish ngowo anonzi maletters. Mashoko iyaya anonzi maalpha words kana achitsanangurwa muEnglish. Muchikangozveko anonzi mashoko erungamidzo. Mukume pira neposhi 21. Asi iko zvinezvi pakurarama kwakanga kwava kuzadzisa vanhu vanga vakusevenzesa mashoko 26 akunzi maalphabet. Saka mukacherechedza munoona paalphabet riri kusevenzesa vanhu nhasi rine 26 letters. Saka pa 26 letters ipapo Moyo Muchena uri kududza 21 letters ngowo dzakasikwa nekumisikidzwa nomusiki dzikapuhwa kumunhu kudai munhu zvinhu zvose zvaanozadzisa mupasi mukumutsiridza mupasi mukureva nomusiki nemukureva ivo vega pachavo kana mukureva nemadanha ngowo nature. Munhu uchasevenzesa mashoko iyaya mukume pira neposhi ma 21 letters dziri paalpha words. Saka dhiabhori zvaakanga achigere kusungwa akanga awana mukana wekurunzira munhu kudai munhu usevenzese zvimwe zvioneso zvanga aminamisa ozvipa mudaidzo wokureva mashoko
asi iwo asiri mashoko ane mudzi muchiraramo chomunhu. Saka angawedzera mashoko erungamidzo kuda kuasvitsa pamukumepira nenhunhadzi, zvichireva anga aedha 5 false interpreted symbols dzaakaisa mumaalpha words, kudai pabude paane alphabet yaane 26 letters. Saka mwoyo muchena nhasi muumambo uri kudzidzisa kudai isusu kuve neruzivo pamusoro pezvinhu izvozvi kubva kozvigadzirisa serudzi mupasi rose. Chikonzero, pane shoko rechirunge English rinodudza letter figure world. Kana zvichinzi letter figure world, zvinenge zvichireva mashoko ngo anomisikidza mupasi, ngo anomisikidza mazano, ngo anomisikidza inonzi system. Saka system yanga ichirana mupasi yanga yakaminamiswa, chikonzero yakanga ine zvinhu zvakawedzerwa mairi zvichibva pakurunzira kwadhiabhori, zvakasenga mashoko akaminamiswa nehunyengeri zvisingawake naka asi zvinovaka ipa. Saka umambo hutsvene mupasi huri kudzidzisa umambo ihwohwo mumasove. Masove zvinoreva dzidziso youmambo. Saka umambo hutsvene huri kudzidzisa rudzi namarudzi ose, ngomi dzose, kudai ngomi dzose namarudzi ose evanhu zvichipupurira mashoko okuvamba, zvichipupurira zvakanaka bedzi, zvichipupurira umambo uhwu namabasa musimba guru rinoera. Saka pari kuda rurimi rumwe nerume rugone kupupura umambo hutsvene uhwu ruri muchidavado charo, asi zvichibudisa nekuvakanaka. Zvinosakisa ngomi dzose dzinobva dzapupurira umbeya, ngomi dzose dzinobva dzava chikamu pakuwaka nekumisikidza umambo hutsvene mupasi. Saka chikangozveko, rume rengomi dzose pauzhinji hwadzo dzinopupurira umambo hutsvene mupasi. Saka chikangozveko ichi chinopupurira umambo hutsvene chiri muchidavado chacho, asi chichibudisa pachena mashoko erungamidzo mukumepira neposhi ayo akapuhwa munhu kunzi munhu umasevenzese pakuvakanaka badzi. Zvino muchikangozveko hamuna mashoko akazowedzerwa aya akaiswa mualphabet. Chikangozveko chiri kungosevenzesa aya akasika denga nepasi nezvose akapuhwa munhu kunzi munhu umasevenzese. Saka nguchadudzira muronga mawo kona mukumepira neposhi, uye hamuna aye angokamboreva parongedzero yakapfuura anovaka ipa anga akaminamiswa akazonzi amashoko iyo asiri mashoko ekunzi munhu umasevenzesi pakuwakanaka. Mashoko angokamboreva akusingasevenzese asina kunge apuhwa munhu anga akaminamiswa anovaka nenhare mashanu, 5. Pahu5 hwawo mashoko iyayo pane chakaminamiswa T, pane chakaminamiswa W, pane chakaminamiswa Q, pane chakaminamiswa L, pane chakaminamiswa X. Saka mashoko iyayo anga akaminamiswa, hakuchasevenzesa mukuwakanaka, mukumutsiridza mupasi, chikonzero anga asiri edu. Saka asiri edu mashoko anobva anzi ngoenyu. Nyu akureva hakunei nawo, haana chokuzadzisa munesu. Chikonzero mushoko rechikangozveko rinosevenzesa ko ngunogona kududza chinhu ichi ngochako, kana chinhu ichi ngochangu, kana chinhu ichi ngochedu, asi hakuzoreva chinhu ichi ngochenyu. Kana pakubuda shoko nyu
pakureva hanguna mugowe pachiri, chikonzero ngochenyu. Saka mashoko iyaya mashanu anga akaminamiswa anobva anzi mashoko enyu. Chikonzero haasi ako, haasi angu, haasi edu, asi ngoenyu. Zvichireva hakuna mugowe nawo, hakuna haana chaanozadzisa munesu, uye isusu hakuna chakunowana kunyange kukamasevenzesa. Saka iyayo ngo ako kaisa kunze, kudai isusu kusare kuine mashoko aya akunowaka nawo naka. Saka pamashoko ose akunowaka nawo naka kuchadudzira nemuronga vao, zvinosakisa zvibva zvabuda pachena nekujeka, ngo mashoko akunosevenzesa mururimi rechikangozveko. Kuna o, r, g, s, m, n, u, c, p, z, b, k, e, h, f, v, y, a, d, e, j. Ngo mashoko mukumepira neposhi akunosevenzesa mukuzadzisa zvinhu zvose zvakunozadzisa mukupupurira muumambo. Nguchadzokorora zvekare, zvinosakisa kune avo vari kudzidza chikangozveko vari ikoko, vanowana mukana wokuzvinyorawo pasi kana vachida kuzvinyora pasi, zvinosakisa kwose kufambirane pamwe. Uchadzokorora zvekare, mashoko iyayo mukumepira neposhi akunosevenzesa anonzi mashoko erungamidzo. MuEnglish anonzi maalpha words. Nguri kuatsanangura nemuronga vao semazarurirwo nemadzidzisiro ari kuzadzisa mwoyo muchena muumambo. Kuna o, r, g, s, m, n, u, c, p, z, b, k, e, h, f, v, y, a, d, e, j. Zvino kuona pachena mashoko erungamidzo aya mukumepira neposhi. Shoko rokuvamba ngo o, shoko rokupedzisira ngo j. Saka mashoko iyaya aya anowanikwa kana kududzirwa ari mumuronga nhunha 3. Pane mashoko iyaya anodudzirwa ari mashoko mukuru, unogona kuadudzira uri makafanira, unogona kuadudzira uri mudiki. Mukuru, makafanira nemudiki ngo zvinonzi neEnglish big letters nesmall letters. Saka pakokadzidza kuchikoro hakuna kunge koziviswa mashoko anogona kuwanikwa ari mumaaverage letters. Kokangodzidziswa zvichinzi shoko rinowanikwa riri mumacapital letters ngomabig letters, kozouya mumasmall letters. Asi maaverage letters haana kunge adzidziswa nezvawo. Asi mwoyo muchena muumambo uri kudzidzisa shoko roga roga rerungamidzo rine dudziro inosvika mumazanopira negume. Kana kuchireva mazanopira negume i210 meanings, asi riri mumironga nhunha. Unogona kurireva uri mumuronga mukuru, unogona kurireva uri mumuronga makafanira, unogona kurireva uri mumuronga mudiki. Saka kana o, shoko rekuvamba kuchiridudzira kuri mumashoko mukuru, rinenge richidudzira umambo. Zvireva o anomirira umambo kana kuri kumureva kuri mumuronga mukuru. Kana kuri kumureva o iyeyo kuri mumuronga makafanira, anenge akududzira kana kureva moyo. Koya kana kuri kumududzira kuri mumuronga mudiki,
anonga akududzira kuburikidza. Saka ukareva o uri mumashoko wakabamadza mukuru, makafanira nemudiki, o anobva areva umambo, moyo, kuburikidza. Koya shoko rokupedzesera iro rakoreva naro rakodudza rinonzi j. Kana uri kumududzira ari mumashoko mukuru anobva adudzira nhengo. Ukamureva ari mumashoko makafanira zvinobva zvareva ukama. Ukamureva ari mumashoko mudiki zvinobva zvareva chikonzero. Saka ukareva j uri mumashoko mukuru, makafanira nemudiki zvinobva zvaburitsa chirevo chinoreva nhengo, ukama, chikonzero. Saka shoko rime nerime mumashoko iyaya erungamidzo koreva rine dudziro inosvika mazano pira negume 210 meanings. Asi idzodzo 210 meanings idzodzo unodziwana kana unogona kudzireva kana kudzidudzira uri mumironga nhunha. Uri muma big letters unogona kudzidudzira uri muma average letters, unogona kudzidudzira uri muma small letters. Saka ma small letters nema average letters ose yaya anowanikwa muma big letters. Chikonzero chidiki ichi ma small nechiri average zvese izvozvo zvinokwana muchihombe ichi muma big letters. Saka umambo huri kukurudzira kudai shoko rimwe nerimwe kana kuri kuridudzira kana kurinyore riri muma big letters. Chikonzero ma average letters arimo, ma small letters arimo. Saka shoko rimwe nerimwe parunyoro kwawakurinyora, zvikuru sei muchikangozveko rurimi urwu rangoreva rine chidavado charo chariri kupupura nacho umambo husvene, kunorinyora riri mumashoko mukuru. Kana riri mumashoko mukuru kune ruzivo, makafanira murimo, mudiki murimo. Chikonzero mudiki nemakafanira mose imomo mune pfeka mukuru, moonekwa manje muri mukuru macho imomo. Zvoreva rinoonekwa riri shoko guru asi zvakafanira nezvidiki zvirimo imomo. Ngo machidavado nemafambiro erurimi runonzi chikangozveko. Chikangozveko kokadudza hachina ungumera imwe yakuwanikwa mushona nhasi. Kunyange chikangozveko ichi kuchidudza chishona, panguri kureva chishona ngoche shona, shoko shona richigere kuvapo chainzi chikangozveko. Saka shona yakazouya shoko rekunzi chikangozveko harina kuzosimba richimutsiridzika kana kureveka. Nechikonzero shona yakabva yauya namanyika, shona yakabva yauya natonga. Saka shona payakaisa manyika kuva rimwe dama remadama edu isusu, yakabva yarasa muronga wayo, ikabva yachirega kunyatsokupupurira zviri muumambo husvene, yakabva yachirega kunyatsopupurirana nerurimi chohuvamba uyu rakuri kududza umbeya. Chikonzero chikangozveko chaingomisikidzwa nemadama ina anodudza karanga, ngou, zvezuru nekorekore. Saka shona payakazoisa manyika yakabva yarasa muronga. Chikonzero manyika ringori rurimi rakavhengana, kana ringori dama rakavhengana nechikaranga nechingou chiri kunzi chindau nhasi. Saka mashoko echikaranga nemashoko echingou, chindau ichi, ngo akamisikidza kana akabva apuhwa mudaidzo kunzi manyika. Zvanga zvisingafanire kunge zvadaro pakumisikidza dama remururimi rinonzi chikangozveko. Saka ipapo pakauyiswa manyika akabva apa mukana wokuuya nechakaminamiswa W. Saka chakaminamiswa W akauya
kuburikidza rurimi ranga raakunzi manyika urwu. Muchimanyika ngomakawambira W imomo, asi akanga asimo kubva makare parurimi redu. Saka W auya namanyika, pakabva pawana mukana zvekare wokuuya tonga. Pakauya tonga ngo pakabva pazouya T zvekare. Saka akabva awa mashoko W auya namanyika, T bva natonga. Saka iyaya zvakaminamiswa pira izvozvo, chakaminamiswa W nachakaminamiswa T zvakabva zvava mudama redu isusu chikangozveko. Saka harina kubva razosimba raakunzi chikangozveko pakudaidzwa nemudaidzo waro wokuwamba. Rakabva rachinjwa varanzi chaakunzi chishona. Shona raashoko raakureva kupikwa tawa, raakubudisa pachena rurimi urwu ratsveyama, rurimi urwu rabuda mumuronga maro. Shona zvekare inoreva onesa zviripo. Saka onesa zviripo unobva wava mukana wokuona nekuziva zvinhu zvazviri nemafambiro azvakazadzisa zvasakisa nhasi izonzi yashona. Ngopakakadzidziswa nazvino Mwoyo Muchena ngopauri kudzidzisa kuuya kwamanyika natonga mururimi urwu ngozvakabudisa rurimi urwu mumuronga. Asi zvisinei, Mwoyo Muchena uri kudzidzisa muumambo kureva zvinhu zvose zvichagadzirisika zvakanaka, zvinosakisa chinhu chimwe nechimwe chimire panzvimbo yacho. Saka harisi dambudziko munesu kunyange vanhu kuri kureva rurimi rakuri kududza nhasi kureva ichi chinonzi ichi chimanyika, asi hachisi chimanyika ba. Chikaranga chakangosangana nemashoko echingou echindau. Saka hachizopuhwa mudaidzo wokunzi chimanyika. Kunyange nhasi vamwe vari kureva rurimi ruri kunzi tonga. Vari kureva tonga, asi rurimi irororo ravari kureva kungobambana mamwe mashoko ari ngoechikaranga, mamwe mashoko ngoechingou, mamwe mashoko ngoechizvezuru, mamwe mashoko ngoechikorekore. Saka yakabva yanzi yatonga, asi harisi rurimi ba rakazvimiririra iroro, asi rungori rurimi redu rechikangozveko, asi raakudaidzwa nekupuhwa mimwe midaidzo yakangosiyana siyana, sekunzi yaakunzi chimanyika, ichi chaakunzi chitonga, asi chose chikangozveko chose. Saka zvakanaka kana kuri kuda kugadzirisa zvinhu saizvozvi, ngakudzokere parurimi redu rokuvamba, ko pamudaidzo rurimi redu rokuvamba richingonzi chikangozveko. Zvinosakisa muchikangozveko imomo, kunyange changa chinzi chimanyika, unongona chirimo muchikangozveko imomo, asi hachinzonzi manyika. Uye chiri kunzi chitonga nhasi chingorimo imomo muchikangozveko, asi hachizonzi chitonga. Chose chinongonzi chikangozveko. Saka kukabambana saizvozvi rurimi redu romuZimbabwe korinzwisisa chinonzi chikangozveko, kovamba kugadzirisa zvinhu kuchimira neshoko kana kuchipupura shoko irori riri kunzi chikangozveko, kukadaro kunobudirira. Chikonzero rurimi rumwe norumwe muponesi vakarumisikidza nekurumutsiridza muumambo kudai rupupurire umambo husvene. Chikonzero mururimi umu ngomune ushe, ushe humwe nohumwe hunopupura umambo huri mururimi. Saka rurimi roga roga runokosha, nokuzara kwose kongomi zvinokosha. Chikonzero ngomi imwe neimwe inomiririra ushe. Saka ushe hwose hukabambana hunobva hwamisikidza umambo. Saka umambo hunoumbwa neushe, ushe huri mungomi. Saka ngakumutsiridze ngomi dzedu kumisikidze umambo uhu. Chikonzero rurimi rumwe norume rine basa pakumisikidza umambo. Chikonzero muponesi wachipa zvizaruro nedzidziso, zvimwe zvizaruro vanozvidudzira nekuzvipa zviri mururimi reEnglish, zvimwe zvizaruro vanozviburutsa nekuzvipa zviri mururimi rechikangozveko.
zvimwewo mururimi rechizuru zvichisiyana-siyana neuzhinji hwengomi, asi ngomi imwe neimwe ine chidavado chayo chainacho pakupupurira umambo hutsvene, zvinosakisa kwose kukakoshesa ngomi dzose, kwose kukagoverana zvizaruro zvichibvawo mungomi dzose nemuzvidavado zvadzo, kunosvika pakumisikidza chinhu poshi kana pakunzwisisa zvizere zvido zvomusiki muumambo huno. Saka ngomi dzose dzakaenzana. Chikonzero ngomi dzose vana voumbeya. Umbeya ngomai vengomi dzose. Saka English yakaenzana nechikangozveko. Chikangozveko chakaenzana nechizulu. Chizulu chakaenzana nechinyanja. Chinyanjawo chakaenzanawo neSwahili. Zvose izvozvo ngakuzvigamuchirei zvakadaro. Chikonzero kana kukadaro kunenge kwapupurira zvakamboreva mambokosha Ishe Jesu vachireva namazuva okupedzesera hakuna ushe huchasimba huri pamusoro pohumwe ushe, hakuna dombo richasimba riri pamusoro perimwe dombo. Vakazvireva nedimikira, asi zvavaireva izvozvozvo zvaidudzira nenguva muumambo. Kana umambo hwosvika vanhu vava muumambo, ushe humwe nohumwe huchapupurira umambo. Rurimi rumwe norume ruchamira panzvimbo yaro, ruchazadzisa zvarakasikirwa nomusiki kudai ruvepo. Saka rurimi redu isusu runonzi chikangozveko, ngora kuchapupurira umambo kuri mariri, ngora kuchasevenzesa mukugadzirisa zvinhu zvakaminamiswa kuchipupurira iro. Dzimwe ngomi dzose kuine wadzano nadzo, kuchigona kudzidzidza, kudzinzwisise, zvinosakisa kunova nezvizaruro zvakazarurirwa kuburikidzawo rurimi iroro. Saka kukabambanidza ngomi dzedu dzose kogona, kukanzwisisa ngomi dzedu dzose kogona, kusiri kurerutsa rumwe rurimi nokuda kwezvikonzero zvisina basa, asi ngakukoshese ngomi dzose, kufambire mberi nekugadzirisa mupasi, kuchirungamisa zviri kudikana, mwoyo muchena uriyo mudzidzisi nemukokeri wedu muumambo huno. Saka namashoko iyaya ngunodudza muve nenguva yakanaka, uye kukumbirire rudzi redu isu kurunyaya kuzvirevera kune avo vari kunzwa inini, vari kugamuchira inini, vanoreva rurimi iroru ranguri kuseenzesa. Muponesi, vapa isusuwo mukana wokudai kubambane, kudai kuve nerudo, kugadzirise zvinhu kuburikidza rurimi iroruru, kugadzirise nekuonesa umambo hutsvene hwova mupasi kuburikidzawo rurimi iroro. Saka nguva inouya nguchatsanangura pamusoro peungumera yangokambodudza muchikangozveko haiwanike, asi muchishona yanga yakuwanika, inoburitsa ungumera kana saundi inoti to, tu, te, ta, ti na ndo, ndu, nde, ndandi. Ngo pane bedzi pane musiyano wechikangozveko nechishona ipapo, asi nguva pfupi iri kuuya iyi nguri kuisa zvekare rimwe rongedzero rakutsanangura chasakisa to, tu, te, ta, ti asawanike muchikangozveko, asi iye achiwanika muchishona. Chasakisa ndo, ndu, nde, ndandi asawanike muchikangozveko, asi iye achiwanika muchishona. Nguchazvitsanangura panguva ino. Ngogumira pano, musare nerugare mumbiri yehumambo. Nhengo.